Morning, comrades. How are you? I just hope this message finds all of you well. I'm trying to figure out where exactly the panic is coming from. My inbox has been flooded with messages, and people have been calling me, sending me the video of General Anselm Sanyatwe being sworn in as Minister of Sports. I need to ask you this question. If you can answer this question, then I will know we're on the same page. Mnangagwa ajga ice cream akafacilitator transport yekuti aitwe airlifted aende kunorapwa ndiani. That's the first question. The second one, akafacilitator kubuda kwa Emerson muzimbabwe achienda kumozambique ndiani. That's the second question. Akafonera Emerson Dambudzo Mnangagwa kuti chidzoka muzimbabwe ndiani. That's the third one. And the fourth one is akaita restore legacy ndiani, and where was Emerson? And is there any sign of panic yamuri kuona maziso achiwenga? Definitely no. Mukaona ndakapfeka kepi iyi chitima chisati chabuda murodi. What I just want to assure Zimbabweans is there's really no need for anyone to panic. Everything is still in control. Mukaona tichitorwa Casolite ure zvinoshakanaka, musapanike. Never musaite panic kana mbichana. Zvinoshitori right. So basically, the point that I'm trying to tell you guys is Chiwenga is very much in control. Kuti Mnangagwa anze atonge zvaari kuita izvo, it's because of General Chiwenga. So zvese zviri kuitika izvi hapana chinomboti vhundutsa kana one, because inguva yaEmerson ngaaite zvese apedze shungu. But what I'm going to tell you is a time is coming. It's very ipapadhuze munoze ina ndingotauri njeka. A time is coming. It's fast approaching. It's just around the corner. And vakomana vachatanga kudzosera. Zvese zvine zvingonyorwa pasi kuti apa parowa offside, apa tarowa offside, apa tarowa offside, apa tarowa offside. And it's for you all to see the kind of person that Emerson is. Izvi hapana chaudzirwa. Mese murunatsa kuona kuti all right, and nyika yese yasvika pakuti kusarenda vati tapo hatichadi. Saka vakomana vachadzosera zvavo very soon. Muchanatsa kuona inenge iri blow by blow. 2017 hamuna chamakaona. Isapina imessage isei pakanaka, muchazoiyeuka. 2017 hamuna chamakaona, hamuna. Amanaga andi makaona video kane zurwa Emerson akagara apa, Chiwenga akagara apa. Makanatsa kuzviona ka mipengo ichinyepera kuombera. Aiwa hamundara aomberere zvina basa. Aiwa haazopusa akura zveGeneral Chiwenga zvoti anosekerera zvinhu zvisina nebasa rese. That must just show you something. Something is not right. So imi maexpecta kuti mundari sanyati kubva atoti aiwa ndezvekupenga zve. Aiwa vava vanhu vakuru vane maitiro avo akatosiyana. So the hope must not die. Everyone needs to stay vigilant. 31 March munhu wese ngatiende mstreet. Ndofunga makanzwa message yakataurwa naMudaragesa. Everything is in control. There's really nothing for people to worry about because all is well. 31 March ngatisangane mstreet. I will be in Zimbabwe. Thank you.